What's good, you guys? Welcome back to my YouTube channel. If you're new here, please welcome. So, you guys, nasinda uya ninyaya ya Carlos Green, nyaya yanetsa maswits. Carlos Green aka Moyo wasingazivi Carlos Green ndiye anoimba muimbi akamboita mukurumbira so mazuva akapfuura pamashure shure apo anonzi Carlos Green aimba zvakada kuenderana nezvekwana Endi Muridzo ndo type yemasong aCarlos Green. So Carlos Green ane mukadzi wake, but then he got caught up in this dilemma. This other woman ari kuposta mavideos ese avanga vana Carlos Green vachidanana vakaenda vese kuhama dzemurume vachiita sei. So the wife now came achitaurawo side rake of the story zvakaitika panyaya iyi, zvizere pamusoro penyaya dzakaitika kuti mukadzi uyu azenge achiposta Carlos Green semapostero ari kuita. And this wife of Carlos Green is claiming kuti iye nemurume wake vari right for now, and this other lady who is claiming to be Carlos Green's wife and to be carrying Carlos Green child ari kutopenga because they are now in good books. Zvavaiita zvese zvazviri zvekuchihure, and iye nemurume wake very right. So she is saying that people are sending her videos of Carlos Green and this other lady vachitaura kuti pane mukadzi ari kutenderedza mavideos pasocial media achi ane murume wake, and mukadzi waCarlos Green arikutaura kuti aiwa, mirai kundisendera mavideos, mirai kundisendera mapictures, ndiri kuzviziva because my man told me everything. And also she's saying that mukadzi uyu is doing all this out of bitterness. Hanzi sisa vava nebitterness ndio iri kuvakonzera kuti vaite zvavari kuita. So yeah, ndo imwe yedzimwe nyaya dziri kupisa mastreets. Carlos Green akaita girlfriend, and girlfriend yachona akaenda nayo kuhama dzake, and vakatoenda kumaintro, and mukadzi ari kubuda achitaura kuti zvakaperera kuchiure ikoko, but the so-called girlfriend is still claiming kuti they are still together. So I want you to listen to the woman saying or explaining zvakaitika. Ndabva ndakamboya pana paTikTok ndichitaura anything, vanhu vakandifonera vakatumira mavideos vakaforwarda vakadiko, but ndabva ndakambouya panapa kuti ndiadresse nyaya iyi. So nhasi ndazouya kuzoiadressa because kwaiswa mamwe maphotos, and atotanga already kutopinda mufoni mangu vanhu atotanga kutonitumira. So guys, musanditumire zvenyu my messages kuno kuna daddy, we are fine, we are okay, atina kana problem. Okay, Ambuya, she doesn't live muno Zimbabwe. She's out of Zim, I think Australia ndo kwa anogara. So vakauya muno Zimbabwe ndo pa vakasangana na daddy vakaita chigure chavo, fling yavo, ameno to such an extent vakashika na baba. Okay, asi guys, ama dzevarume kana mazogara. So uyu ndiye the so-called girlfriend, and yeah, ari kubuda achitaura kuti nhumbu yaakatakura ine 8 months. She's saying that she's 8 months pregnant, and also hanzi mukadzi uyu haagari muno muzimbabwe ndokuchando, and she's rich, saka she is thinking kuti maybe her richness kana kuti upfumi hwaanahwo ndo uchaita kuti Carlos Green agone kutrepwa. And I'm like guys, varume hatina zera navo, anozouya achikunyepera achiti ari kufunga kuti zvakati ari kuzodai, asi pavakaenda kuchirwe kwavo vanga vari 2 vachinzwanana. Saka I think Carlos Green's wife ari kunyanya kutora side remurume wake, ari kunyanyosaidhira murume wake, ngasanyanyosaidhira murume wake. And also zvekuti mukadzi uichembere dzinenge dzango bitterness, because we can all clearly see kuti you are almost of the same age, mese makada kutongoenzerana. And also I never thought kuti Carlos Green angafura hombe dzakaita sedzidzi, but vamwe vakauya mucomment section vachitaura kuti aiwa, mukomana uyu zvechembere kana kuti zvevakadzi akabvira nazvo kudhara. Mukomana has always been a player. So this is it for me, guys. Thank you for watching.